Kwaiwai mabuja manhoka yano takuunzirai nhau dzanyasi zuva rechigumi nosere mumwedzi uno wakukadzi. Tiri kutanda nokurangaridzana kuti endai pakondo puraimari, parwamba puraimari nopanyamukoho puraimari konyoresa kuvhota ikweyo wachiripo kusvikira zuva ramangwana. Idi tiite bau tireke kugotaikiwa nomukanhayu mabuja. Munhau dzanyasi ZEC yagoita mureketo wayo wayaita nanakadzitape nyasi muguta reHarare wachireketayo kuti gwaro riri kuseenzesiwa noPachedu kwai njawoba. Wagoti iwo gwaro rii njawoba, asi pokare wagoreketa kuti kwai vanhu vagoburitsa gwaro rii. Wakatomisiwa basa kureketa kuno nonyaya yemutsepwede wakaita yekuburitsa gwaro rii. Aidi wakaita kubatiwa wari kuita kunombora chaiko mudowi. Aidi ticharinga kuti vachazozvikunda sei izvozvi, asi tiri kutoziva kutoti hwendo huno aiwa kubirira kwavo kuchanetsa kwavanoda kugaroita mazuva ese. Mapurisa agosunga vamwe vanhu voCCC nyasi wakati ivo vari kuita zvisingabvumirwiba zvokureketa kuti vanhu vaite kuvhotera vari mudzimotika dzavo. Kwai izvozvi vanobvumirwaba kuti vanhu vozvimatongerwo enyika vaite marari vari mudzimotika dzavo. Unotosaya kuti kohokonai varume va vachiita zvakadandi nokutoti kana munhu andori mumotika yache anenge ari kuzviitira hache zvaari kuita, chero asiri kuchoraba mutemo inodikana paribe chakanyangaritsa. Ticharamba takaringa ipopo karepo kwai kuno vamwe vanosvika 13 vobatoro CCC iri vakakubiwa zvinotorwadza wariko kumapurisa ko kuguta reHarare. Waribe ari kuziva kuti sei wari ikweyo. Magweta anoita kodzero dzavanhu ari mubishi kureketa kuno ari kundokwira nokudzika achiteera kuti aone kutakanura vanhu kubva pajoko remapurisa ravakasungiwa naro rii. Guta roBulawayo kwai ragoita kunge risingagariba vanhu kwai nonyaya yekuda kubhadharisa kwavo kwavari kuda kuita kunodhura kubhadharisa mari kuti vanhu vamise dzimotika mugutaro. Kwai kureketa kuno vanhu nyasi vadoka vari kutiza mugutamo vachisarudza havo kutekaira anotsoka. Idi mabuja mukaona zvaita dando moziva kuti pakaita kunyangariwa. Mari yavari kudayo madhora mairi pasondo paawari ribodzi yakaita kunyangariwa zvokuti vanhu vese vari kundoti garai makadando tichaona kuti muchaiboipi mariyo. Wachabenuka havo wachidzikisa tiri kuzviziva peno ipapa vari kumbofunga kuti woita sei nokuti mariyo aiwa wachatoita kunetseka yarega kusvika pavari kutarisirapo. Idi zvakatoita kunyangariwa kwai Eric Knight uya akampenga ari mushamarari panhepfenyuro yoRadio Zimbabwe kwai agodzingiwa nobato rache raanga aenda kwariri roZANU-PF ri nonyaya yekuti akaburika akapfekera zvinhu zvoyero achiisa padandemutande. Aidi mabuja kufunga kuti Eric Knight akamboda kupinda ari mubato reMDCT aiwa zvinotoita kuhadza kuzvifunga idi, asi zvakandodaro toziva hedu kuti paribe chinoramba chakadando. Tinozviona zvichindochinja nguva nenguva, asi chokwadi ndochinoramba chindobuda pachena. Hurumende yakwidza mari dzomutero wodzimotika idi munyika medu paribe chisvinu zvinoramba zvakaita kuti tsitsirira chaiko. Kureketa kuno kwai waburitsa mutemo chimbi wochimazana mairi nomakumi mapfumbamwe anopfumbamwe wegore rino. Idi wagoreketa kuti dzimotika dzidiki dzagobhadharisiwa mari yomunyika inosvika zviuru 3 nomazana mairi anomakumi mana kana kuti madhora okuAmerica 21 no kubva pamari chiuru chibodzi nomazana masere kana kuti madhora okuAmerica 15. Ipapa kwaizvi zviri kuitika zvinobhadharwa pamwedzi mina. Ipapa apo kare kwai wagoreketa kuti kwai mudzimotika dzinotakura zvinhu pachirungu dzinonzi mapickup kwai dzagobhadharisiwawo madhora okuAmerica 30 nosere kana kuti madhora omunyika zviuru 4 nomazana 5 anomakumi mapfumbamwe pamwedzi mina. Aita pakaita kunyangariwa chaiko. Wazhinji dzimotika tichaita dzokusendeka kutosiya pachena chaiko nokuti zvakanyanyitsa izvi.
kwai akambenga ari munyori mubazi irozvo zvichehwa munyika agozikana nokuti gunjanga kwai anzi anomhosva yoori yaakaita iyo munyaya yanga ari kudare rodzimhosva yomadhora okuamerica 20 paribe agoziva kuti zvichaita kudini kana kuti ndiye chete agobatiwa paribe agozviziva kuti sei ari yegani. Ticharamba hedu tichiringa tichigokunyepa ipo zvinenge zvaburikapo. Tiri kufara kuti kwai Charles Yohane atonziwo namukuru weFIFA pasi rese Infantino anga ari munhu mutsvinu fani. Atorwadziwawo Infantino uyu akagoreketa masoko yache yokunyaradzana nevanhu womhuri yokwaYohane iyi. Tinoimba kuti achaunzawo mbuchiwa kuti zviite zviri nani sotsika dzedu kuti munhu ari kuchemiwa anochemiwawo nombuchiwa. Idinga aramba achizorora murugare uko kambani yoDoves yagoti iyo ida kumuita kuti azikane kuti akanga ari munhu muzvinhu aitambira nyika zvinofadza. Wana mai vanotambira nyika wajiwa noBotswana wakajiwa nozvibodzwa 3 kwachindi chibodzi. Idi zvatorwadza mabi angu heno kuti vachabudirira chire kuenda kumutambo yavoyo yowanhukadzi yoAFCON. Ticharamba tichiringa tichigokunyepai kana wachinge wabudirira. Tiringe dziri kuitika pasi rese. kuMalawi kwai kwagoita pokare kachihwere komheta makumbo kae kanobata wapwere kaakutanda kusimudza musoro. Paribe agoziva kuti sei kasimuka pokare asi wazhinji wakutogoreketa kuti munhu wese kaabaiwe kuti chihwere chomheta makumbo chire kogoramba chitekeshera. Tinoimba kuti zviri kuitika zvakadando idi mabuja. KuBurundi kwai wari kuita kufara kureketa kuno wakabisiwa zvirango zveupfumi zvawanga waisiwa nonyika dzokumadoka zuva. Ipapa aiwa wari kuita kupembera chokwadi nokutoti wakaita zvinhu zvinoita kuti nyika yavo iite zviri nani. Ndo zvatinongosuvirawo kuti iwe kwedu dai wafunda kukopa dhoiri rakanaka peno zvinhu zvaitiitira zviri nani tikagopfumvura idi. Kwai upfumi hwekuNigeria hwagokura nozvikamu 3 kubva muzana gore rapfuura kanova ndiko kutonyanya kukurisa kukurako pagore nepagore mumakore masere apfuura. Aidi zvakatoita kunaka asi wazhinji wari kundochema kuti upfumi hwekweyo hwagwa hino kuti vanenge vachiverengei pavanoti upfumi hwakura kana zvidando. Chikwata choBarcelona chagokunyepai nozuro kuti chakarwadziwa kuti chiri kutamba kumutambo weEuropa kwai chakatopotsa chagwamiwa nozuro uyu nochikwata choNapoli. Aidi mabuja paribe chisvinu rwendo huno aiwa Man U ega niba iri kusekiwa kana aiwa naBarcelona wari kuratidza kuti rango zulu rakapinda nyoka. South Africa yajiwa noNew Zealand pamutambo wekiriketi zvaita kuhwadza chaiko. Wasaya kana romuromo unosaya kuti chiko kutengesa chere kana kuti chii chaita kuti waite kugwarashiwa kwakadando paribe agoziva asi tinondoimba kuti wachasimukapo kare wachigozowinhawo mutambo yavo inoteera. Takadaro tiringe zviri kuitika zvosarudzozvi kuHarare Central kuna Lois Magwetu ariwo ZANU-PF, kuna Norest Marara ariwo MDC Alliance, kuna Linda Masarira ariwo Lead naGwinyai Rukanda ariwe MAATZIM naMurisi Zvizwai ariwe CCC. Tinaziva vanhu wokuvhotera mabuja tiri ipapo zvedu tadifambira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.